Mutumwa Masango makabata bhodhoro ndatisati takwadzisana na rega tingoti simbi inorwa ichapisa. Bhodhoro iri chii iri bhodhoro zvinanhara iri. Zvinanhara. Yes. Pane vanhu vari pakati apa. Pana Paurini, pana Tawanda, vamwe wacho nevamwe vari pakati ipapo handiteka. Yes, Paurini naTawanda vanhu ivavo vari kunze kwenyika kuAustralia handiteka. Nevamwe vari pakati apa vakawanda vari munomu, nevamwe vari kunze kwenyika nzvimbo dzakasiyana siyana. Pane jira riripo rezvinanhara riri pakati apa. Mazuva toita minamato wekuti takagadzira totaurira nyaya dzevanhu. Vanhu ivo vakatorerwa Tawanda akatorerwa mukadzi wake, Paurini akatorerwa murume wake. Saka zvinhu zvatiri kuita panapa zviri kugadzira nyaya dzipi idzodzo, kuti vanhu ivavo vakatorera vanhu avarume vasangane dambudziko. Process inofamba sei? Zvandotogadzira apa bhodhoro randiri kugadzira rine minamato yevanhu vakawanda. Muno vanhu almost 60 vari mukati umu. Vasiri vakwanisa kusvika papi panapa. Saka ndivo vanhu tiri kugadzirira zvinhu zviri mukati umu. Varona Namibia, vanhu vakawanda. Nevamwe amai kansera vari kunze kwenyika unoziva kuti ndasingatoziva kuti kuUK kunotoona vamwe ndita maMP vari maZimbabweans vakawanda vandotoziva. Saka kunotoona vamwe vatori ipapo pandiri kutaura nezvavo vari papi futi apa vane nyaya dzavo handiteka. Saka unoziva kuti nyaya dzamuti makansela ekuUK arikutoya kubatsirwawo kunoku kurugare. Madzimba Masango akubatsira vanhu vakawandisa. Saka nyaya dzadzi havana kukwanisa kukwira ndege kuya kuno, asi nyaya dzavo ndedziri papi? Dziri panapa. Ivo vari kuUK vari makansela. Baba, nyaya dzavo dziripo. ndiri kutobara zvinhu zviri kupisa. Bhodhoro iri nezvinhu zvinopisa. Mazuva ndine bhodhoro panapa. Rimwe riri apa, mukuna rimwe riri apapo iri rine shinda iro. Ibhodhoro rine mhiko futi ripi? Iro riri apapo iro nditeka. Iro ndire bvuta rezvinhu zvezvi zvinenge zvichinzi zviri kutambudza kana zviri kunetsa nditeka. Rebvuta iro riri papapa nditeka. Ndiro rine bvuta rokusenda roriero. Saka ndiwo nhau dzese. Saka zvinhu tozotora munomu tese tosanganisa tose pakati apa. Ndiri kuona zvichibuda. Saka makonsekwensi evanhu tomboti vamuroti vakatorwa vakadzi kana varume kuti zvinzi basa ravo rafamba, chii chinenge chaitika? Tindatogadzira kunoku isusu kuti zvinhu zvafamba. Kureva kuti kufamba kwacho kureva kuti totogadzira murume kuti adzoke. Saka ndine magadziro andinoita panapa ekuti murume atanga kutofunga nezvako iwe mukadzi wacho kana kuti iwe murume wacho. Uzochinedza kuti kana mvura ichinaya musati wewe wamunoziva kuti unonzi wewe unobuda wewe. Pano unobuda pachuru. Utorimo mukati. Tine zvatinotoshandisa. Ivo pamahwani. Takatoda kutokondora panapa kuti munhu aende muvhu anotoenda muvhu. Zvakanaka chaizvo. Saka zvinhu zviri kuitwa nematare tiri kutaura nezvayo pano. Saka kureva kuti bhodhoro iri mukomaziko rine basa. Rakatakura kurema. Iri bhodhoro remapumangozi nditeka. Pane tsvimbo yemapumangozi iripo iyi yakadzoka paugomo. Ni bhodhoro remapumangozi nditeka. Asi ndowanza kudaidza kuti hoche koche. Hoche koche kureva kuti munorokwa zvinhu zvakawanda mupi? Imomo bhodhoro. Asi mukomaziko kugoneka chaiko chaiko hatichagoneka zvokumhanya. Kuzi mahwani. Funga muri kungozviona mahwani. Ndiri kuona muchishawani mukomaziko pana vamwe vaitore nyara kusvika panzvimbo. Ngoti nezuva ndakatistebo nemvura. Vhidhiyo yedu zvishawani yevanhu vainamata yaifana kubuda michitoko paito vhidhiyo iyi. Asi nyaya dzekuti ponde dzekuti mvura yakaita se tikakanganiswa nemvura nezuro muchishawani chero vari nzvimbo yemasvingo zvishawani kutoziva kuti nezuro mvura yakarovana baba bva ma4 kunze kwakuchena kusvika masikati ichirovana. Saka yakadhisteba zvinhu zvakawandisa. Asi muchishawani mapinda hochekoche yakakurisa. Vanhu vari kugadzirwa kwete mbichana. Vanhu vari kubatsirwa kwete mbichana. Saka tine matara atinenge tichiita. Saka tsvimbo yemapumangozi ndiyo inongedzera pane goridhe. Iyo iyi dzinongedzera pane chi? Pane goridhe. Saka ndiri kuona muchishawani vanhu vari kuuya vakawanda. Tuma businessmen chaichaiva mwana. Usanga munoona businessmen asi munhu uchitoroiwa. Tikutona vanhu vasangana matambudziko akasiyana siyana baba. Saka tsvimbo dzemapumangozi ndobatsira dzene izvipi? Izvozvo. Yes. Saka ndiri kuti inini vari kunze kwenyika ava vanga vakomborerwe. Bhodhoro bhodhoro harigare zvamuchoseka iri. Rine mawikisi aichagara panapa. Rine roputswa mumvura.
panenge pachiyerera. Kana ari munhu atanga kutopenga ngaapenge. Yeah. Kana ari munhu atanga kutoenda kumazuva ngaaende. Kana ari murume atanga kutosungwa nhengo ngazviitike izvozvo. Saka ndo zvinhu zvibuda papi apa. Ende hazvina rivhesika. Hazvina irivhesika. Munhu wacho anenge aita victim hakwanisi kukutsvaga here. Chinoitika manje ndechekuti isusu kana tinenge tagadzira panapa tatogadzira. Munhu kana azouya achita apa bada kuti ndichisunungurwa manje. Mbozi mvura yatinenge tazobvisa apa ndiye tinozokwanisa kusunungura. Chero kaenda maprofita mamwe chete haukwanisi kugadzirwa kana isina kukwanisa kugadzira panapa ndegani nini. Munhu wakakuita zvinhu zvasina kwanisa kuti madzibaba chindisunungurira munhu we. Alright, saka munhu anenge akaita zvinhu anofanira kutsvaga munhu wacho. Yes. Kana atori nyaya dzekuti vanhu vanowana hanhu anditeka watodzoka watodzoka kumurume wako watodzoka apa hauchabuda futi pamba ipapo. Wautenderera ipapo. Awaka munhu anotenderwa baba kuti atenderere pamba ipapo baba. Bozi chida kuti rudo runge ruchichapa ipapo. Bozi nonga kwasitira munhu nguva. Kana atori mukadzi atori murume akaenda achitodzoka apa utodzoka baiginya achabuda futi. Kana ngatori umwe mukadzi kunze ikoko zvatopera ikoko mukadzi yakutisara akadaro. Zvadhakwa izvi. Ndizvo zvatirikuita apa. Saka ndiri kuona vanhu vanozvifarira. Vanhu vari kuzvida ende zviri kuitika. Ende zvichibuda maresults azvo. Musangomazigo zandino vanhu vanozonditi mutuma tanzwana kufamba. Asi tazongotika tuende musuno ndine munhu anzi ndazopona namba na DJ Sparks chaicho direct. Bozi asi chibva ndamuitira ka 1 anzi mutumwa zvadaira. Ende kazaraka kuonei kudhara. Sachiri kwanje kuti pana vamwe vanhu vanenge vachitonyebwa vanhu pa social media munzi kupa hapana chinobuda munhu ngaazvione wega direct apa. Plus tu isusu tunooneka pana parugare pana pamukomaziko. Hatina kumwe kwatinombowana ukanishiya parugare. Dzimwe dzenguva panoenda tindiraenda masangano angu ekunze anditeka ndichidzoka anditeka. Yes. Saka kureva kuti inini chero ndakatonzi ndaita sina kufamba kuenda kurefu ndinenge ndiri musajari muno. Munenge murimo. Pano. Pane chiprofita chamakapa chinenge chaitaura about kusagadzikana munyika. Izvezvi mahunga arikufamba runyere kupe social media. Ndaona munyika maita hondoka. Izvo ndakatozviona ende haisati zvatodzimurwa. Ende tichiri kutozvinamatira kuti hondo isati isaitike. Ende izvo zvakatoonekwa nemweya. Ende zvinhu zvandiri kutoona zviri kuitika. Pakanzi pachafamba vanhu vamwe vachatofa tiri kutoona kuti kune zvimwe zviri kutoitika futi. Handiteka. Saka munamato isu tingobatira munamato kuti nyika ive nerunyararo. Mapanzwa ipapo. Tiri kutobata nyika ive nerunyararo. Saka zvinoprofitwa baba. Inzwaka indinoprofita zvinhu zvinoitika. Zvakawanda zvandakaprofita zviri kutoitika. Like makasvika pachichipangu vanoziva zvakawanda zvakaprofitwa zvakaita zviri kutoitika. Zvese kuvhara kwana okay zvokuvhara zvese zvakaprofitwa paswe pangu vanazvo. Anombona. Saka kureva kuti isusu tiri kuti nyika inamatirwa nevene vayo. Saka chainamatira kuti zvifamba zvakaita zvakanaka. Ende 2 muyedzo unenge uchitotenderera uchiuya. Haunenge usingamire kuuya. Asi chinoda kuti muyedzo upedzwe neminamato. Kaiti muyedzo tutaura kuti kudii. Tutaura kuti ipapo zvataura zvenyika izanditeka kune vari kutohwisa. Asi isusu kutaziva kuti nyika inamatirwa. Kusvika zvafamba zvakaita zvakanaka. Tokona kuoneka sezvakasati takashoreka mukomaziko. Asi vanhu ngavazive kuti pana pakatakwa zvakakura. Ende 2 vanhu vanofanira kushamisika kuti mutuma masanga havasi vanhasika. Handisi vanhasi baba. 2010 svika izvozvi 2025 tirimo tichibata minamato. Saka ndikutarisira kuti unoziva kuti chatisingakwanisa kuita kududza nechekuti hapana apa panozoyana nenga tikutaura nenyaya kuti tinovaka minamato. 2 wambana vamwe vanhu asingade kuonekwa like mungamaona mukomaziko pana tasvika naasizwa nemaprivate. Ndoveka muno vamwe vatomama vachitobuda vachitobuda. Asi pana pationa nemafotos atiti. Because ino iprivate. Handibvumira chero imi chandinobvumira kuti mutore makamera vanhu panze kuti tora vanhu panze tizombona kuti panga pakawandwa sei aiwa vanhu vanofanira kufambira zvinhu zvani zvavo vachiuya. Handiti hanzi bata panoponesa. Pana apa pane nyaya. Like vana varume vakanetsa vari kunetsa vakandi vakadzi vari kunetsa vai. Mhanyai pana apa tironge medzi dzacho. Dzibuda zvakaita sei zvakanaka. Uzoti mazuva ndakaona kuti vamwe vachinji vangu vakutsha kuti makizi takurwa futi yemubhodhoro futi ipi iyoyo ndiyo inobhodhoro riri pakona apo yanonditeka. Vanhu vakutya makizi andimukona.
saka isi tiri kurowa mukomasiku. Upaona ko matambudziko anosangana nevanhu akafanana neurwere kuchoboka, right. Kuchoboka kakupera kupfuma kureva kuti vanhu vanoda kugadzirwa kuti pfuma iwandudzika nditeka. 2 nyaya yeurwere uziva kuti dai vanhu vambouya apa vane nyaya dzematumbu vakazvimba waya nditeka, vambouya apa vambopopora vega noti shuwa mukomasiku kwai tikazoenda kwai tikagadzirwa zvakafamba, munhu anenge aita adumbu rangu razvimba akaroyiwa, vamwe vasingakwanisa kuita weti zvakanaka, vamwe vasingakwanisa kuti asingakwanisa kuchaita basa mumba nemudzimai wake, umwe akwanisa mudzimai wofutaningi asingakwanisa kuita mafeelings mumba make. Saka zvese zvinhu zvatirikugadzira papi, zvatiri kugadzira pana pamukomasiku. Saka ndikuona zvichifamba like kenza yekuzvimba kwavanhu malivha nemakumbo chichi pana mudabasa vanhu vakawandisa. Yes, saka mangwana izvozvi futi tinge tine vamwe vanhu tinge tinavo pana pakawanda vana matambudziko api iyayo, asi kuti pasejeri pangu panapa ndisingati kuti vanhu vamapuraivheti vazotiwa maphotos, asi ndikuti zvikupedzwa zvichitoitwa zvichifamba. Warai mashoko enyu ekupedzisira aya nhasi hatina kunyanya zvakawanda because nyaya yebhodhoro yanga ichirema iyi. Mashoko enyu ekupedzisira munoda kuudza vana veZimbabwe. Aiwa, ndiye kuti mutumwa masango asi kumira kuita back to center. Mutumwa masango asi kumira kuita zvidavada zvimiko dzakasiyana siyana. Chero uri kunze kwenyika kwauri ikoko tuti wakangoya kunouyira zvakutose zvakufamba. Chero pafoni chaipo chaipo tiri kudzi zvokuita anditeka. Saka mwe munhu anobva afona vati mwana kubara munodera foni yangu. Aiwa, ndisinodaira mafoni inini. Tuntodzo zvokuita ipapa ungomhanya kangoti munhu wese dai mukomasiku dai kuti vanhu vese vaingofamba ungoti wese atokufunga wese ubva ndifonera anditi ngoswera ndiri busy. Asi ndoswera ndiri busy nevanhu vanenge vachindibata mapuraivheti anditeka tichiita zvinhu zvifamba zvakaita zvakanaka. Anomapaona ipapo. Saka vanhu ngavakurudzirwe kushandisa vanhu ngavangoshandisa namba idzodzo wobva waudzwa puroseji yacho vanofamba nayo zvakutofamba zvakaita zvakanaka. Ende ndikuti aiwa vanochiropodza aiwa wagara vanowanika ka wanditeka. Asi mumwe munhu usatedzere mumwe munhu anenge aitira zina basa, iwe uya ubatsirwe zvinhu zvakufamba zvakaita zvakanaka. Tsvimbo dziripo mukomasiku. Ndotenda. Aiwa, maita basa. Ladies and gentlemen, tapedza namutumwa masango. Tine mumwe mubvunzo yataenda kuvabvunza but tazoona kuti regai tisiyane nayo, ndofunga muri kungoona zviri kuitika. Asi nyaya yebhodhoro iri tichazoti after nguva yavataura kuti after nguva richaraswa, baba tichada kuzoona parinenge richiraswa toone kuti zvinenge chichiita. Rinoputswa rano vanhu 100. Saka papa sova mune 60. Richingosvika 100 roputswa munamateyo yapedza kuita sei kushandiswa, tobva tatoziva kuti zvafamba zvakanaka. Saka munoti ndaitereko kumaputso. Ndiputsire muno mukai ndokwira ndege mukomasiku. Michatopedza paairport futi ndakutaura kuti ndakuenda kunokwira ndege kuenda panoputsiwa bhodhoro iri. Like pano vamwe vanenge vachida zvozvambodome zvinhu zvakawanda mukomasiku. Kuno mwe vhati aenda kutopfimbwa nemurungu chaiye zvinotoitika izvozvozvo. Tine vanhu mukomasiku vatiri kutoona vakawanda. Mumwe anobva ati ndoda mari, saka mari haingonhongwa pese pese ba. Toenda kuti panzvimbo futi yeiya inounganira varungu chisereke, saka zvana Vic Force zvatiteka ndokutambi varungu anditeka ndikwanchienda nebhodhoro iri. Asi secret yangu takuzviziva. Hapana zvimwe zvazvinwanisa kukuudza pamba chemunhu pamunoperera. Tangokuonai muchiona mapopoma kuVic Force.